Vakomana veZim social media vabuda vakataura chokwadi vakati hanzi pazvasvika munyika yeZimbabwe panguva inoyi, aiwa just take your passport, aiwa wobuda zvako munyika wozozvionera wasvika ikoko. Sanapinda mashuvi kuti vanhu vasvika vakanyatsa kuti taboo nazvo. Don't subscribe or like or turn on the bell icon. Vanobuda vanyora vachiti hanzi Zimbabwe is a rich country. Whose list of assets is this? He has more than 34 farms across Zimbabwe, 17 gold mines, 7 chrome mines, the struggling Cisco steel and Buswa mines, 3 platinum mines, 5 game parks, 7 diamonds mines, 3 emerald mines in Berenkwa and Vishavane, 2 cobalt mines, 3 lithium mines with partnership with Australians and Chinese, 803 properties across Zimbabwe, and his bank balances across the globe in his name is approximately $7 billion. Vanodzika zvekare kupinda panapa vachitaura chishona vachiti kunzi ED Huchi apa zvipatara ava manje mamvemve zvikuru chaizvo makamboona kusakara kwacho. To us Zimbabweans feel to understand the concept of public funds, that is taxpayers' money, having to be transparent and a proof of delivery of a project. This is the same money which should be building hospitals and roads, but we rather buy a vehicle to cross potholes, infested roads, and rely on other to pay medical bills, etc. Quite said that people can even defend without wanting clarity. First, Mazimba inzwai mafigures ari kutaurwa 17 million apa zvipatara kusina mushonga. Mamwe maV11 tinofanira kuita action. Mashoko ari kuda kutaurwa panapa nemaconcerned citizens vachiti aiwa the current situation yakuti nyika yeZimbabwe vandoshamisika nevanhu vanenge vachiti aiwa panguva ino the current leadership Huchi kana kuti aiwa nyika yeZimbabwe yakakomborerwa kana kuti nyika yeZimbabwe yakarongeka. Panapa varike vachikola for transparency vachiti aiwa public funds vakomana vagari munyika yeZimbabwe tinofanira kumbomiramira tinyatsokuona kuti mari idzi dzinombonyanya kushandiswa chii. Noda kwokuti aiwa vazowirirana zvikanzi aiwa zvakuitika muno munyika ngani kubuda zvedutiroi pasi. Tudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu mudze mafungiro enyu. So subscribe or like and turn on the bell icon.